Ko iwe Tsuro, nhasi sekuru wako wavasiyepi? Muri bhande nebhurugwa kaimi. Inga tinombogara tisiri tese wani. Izvozvo handisi kutoziva kuti varipi. Saka zvikutoreva kaa kuti nhasi bhurugwa haritori nabhande. Tsuro futi, haupererwe. Asi ndinoda kuziva kuti ukama hwako naGudho hwakabva papi. Boys, nyaya iripo ndeyekuti amai vaTsuro ihanzvadzi yaGudho. Buda ndibudewo chaiyo. Iwe mbizi, ndiwo unofambisa nyaya dzenhema idzo nhai. Tererai munzwe guys, nyaya iripo ndeyekuti Gudho ndongomuremekedzawo, ndosaka ndichimuti sekuru, asi chokwadi ndechekuti Gudho ritori bhiza rangu. Tsuro futi. Miswa iwe. Akakatanga manje. Iwe Tsuro nhema newe hamusiyane. Gudho chaiye kuita bhiza rako tibvire uko. Asi wamwa chikokiyana kani. Inzwa iwe mhara newe ngongoni. Mangwana chaiye nenguva dzino ndichakuratidzai. Ini ndiri mukomana weaction. Just be here boys muzvionere. Ini regai ndimboenda kumarounds. Sarai muchinyeperwa nambizi uyo anotaura kwasina kuswera. Saru, uri sei? Ndiri bho. Ko vana Magena munongowanika kwese kwese semhepo sei? Kunge usingafarire kundiona iwe. Watanga kuzvifonera manje ukutondipedzera nguva apa. Iwe unozonyanya kuvhaira, kuita seusingazive kuti hakuna imwe Tsuro inopisa kunge inini musango muno. Tibvire apa, ungoriwo Tsuro yemubhuki iwe. Rega zvangu ndiende. Ndichakuratidza hangu kuti ndinorema. Mangwana pakuda plan. Ndimboremera sango iri. Kokule muri pano. Ndimi henyu mamukira pazuva sedzvinyu kudai. Ndatokushayai kumba. Magena, kwakanaka here kumukira kunditsvaga kudai? Ndikuda kuperekedzwawo kumbiri kwerwizi kuya kunogara kachimoko kaya. Manje tingangomukira kuita zvemabhebhi here naiwe Shuro? Kune mufambo uko patinozosvika zuva rinenge racheka nyika. Handei sekuru, makati muchandipusha. Sekuru, ndabayiwa. Handifunge ndichagona kufamba ini, motondibereka. Saka ndokubereka todzokera ka kwatabva. Hazviite, tatombofamba kudai. Chingondiberekai tiende chete isu. Guys, onai mashura ayo. Nditsuro here uyo akuita Gudho hachi rake. Muri sei boys? Bho zvekuti. Vakomana. Ndozokuonai time. Iwe Tsuro, ko unondiroverei manje? Sorry sekuru, paitika mistake, ndanga ndichida kurova nhunzi. Ko Gudho zvari kuitoitwa sebhiza chairo, zvakaoma. Hey, mirai vaGudho, ndidzuruke tasvika. Mirai pano imi. Ko Magena, unotoita zvekutakurwa samambo nai? Zvidiki izvi. That's just my G-Wagon, Gudho wagon in full.